amenoti muri kuzviona here kana kuti ndindega ndiri kuzviona kana ndiri kuzvinzwa. Vanhu vacho havasi kutombonakirwa, havasi kutomboda, havasi kutombofara. Inzwai munzwe zviri kuitika. Havasi kana kunakirwa kana kawani. Vatota kumanikidzwa. 2030 Massive 7 2030 fast nemandu mashoko angu ndiye kutenda vese vauya kutomanisa wedu vafamba vauya kuno chemanesi kuzoona chiitiko chaitika nhasi. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana unga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Right, thank you very much for supporting 2.5 Creative Studios. Nyaya ndikufamba nayo zvamanje manje. Inyaya iri a little bit sensitive, inyaya inonyadzisa, inyaya yakangoomo zvayo. Amen. Kuti uneona usei. Kuti hama yako yafa kana kuti wafirwa nehama neshamwari, vanhu 7 vafa. Then vakuru vouya kuzoona paitikira tsaona iyi nevanhu vemudunhu. Mototanga kutonzi pamberi neZanu PF. Muri pakati pekuchema pamberi neZanu PF. Inangu handichaziva kuti Chii Chakadaro Chinenge Ngozi ichocho ma1 chaiwo. Saka ndonyaya ndikufamba nayo panapa zvamanje manje. Da kuti ndozokutsanangurira nyaya yacho ndobva ndakuratidzai kuti zvii zviri kuitika uyezve zvakamira sei, zviri kuita sei, zviri kumbonyatsofamba sei. And then iwewe kana wakubva panapa da kuti utaurawo maonero ako, utaurawo mafungiro ako. Handitika kuti unozvionawo sei zvinhu zvakadaro izvozvo zvinonyadzisa kudaro, kuti vanhu vari pakuchema wakutotora mukana wekushandisa kuita sei, kukampena. Handiri kuti kukampena kwakaipa, kwakanaka, but hey, timing yacho baba, timing yacho chimbogaya kuti uri iwewe une hama yashayika kana kuti une hama yapinda pama1 kudaro, vanhu otoya vachitoti pamberi nepamberi. Handitika saka ndapinda munyaya yangu ndiri kuti inini mari ngaisagara mumba pasi pepiro. Aiwa isusu tinokubatsirai. Handitika hanzi namaiko tinokubatsirai kuvhura a bank account, FNB account without a work permit. Chinongodiwa i-valued passport yako chete. Wakutoita sei, wakutowana card rako uri kwauri ikoko, whether uri muSouth Africa, uri kuZimbabwe, uri kunyika ipi yauri kuda kungovhura account iri uri. Bata maiko namba dzake ndidzodzo idzo dziri pasi idzo. Okuitira chii, okuitira basa racho, okuitira mutactic wacho, wowanawo a bank account. Handika zvinhu zvako zvoita sei, zvinhu zvako zvorongeka. Right, sapana kuda kuti tijambire mukavidhiyo. Toda tijambire mukavidhiyo kanaka, toona kavidhiyo, toonesana kuti bho here zviri kuitika kana kuti bho here, nekuti aya ndoma1 chaiwo, ndoma1 chaiwo. Saka hanzi ava ndi former MP weZanu PF, vanonzi Isau Mupfumi. Vakauya pasini pakaitika tsaona, vasvika pasini rakaitika tsaona. Aiwa vakaona zvakatokodzera kuti titokampena kuti vadzoke futi mugame. Vakutotanga kutoti 2030
2030 handizoziva wangu kuti munozvionawo sei zvakadaro. So let me just play the video, mozvionera mega, mozvinzwira mega, tozokurukura after the video kuti bo here zviri kuitika apa kana kuti bo here, nekuti aya mawani chaiwo chaiwo. Ambere kubatana 2030 nezeresa yaba yazozvidzwa kuzva mukutaura 2030 masivu 7 2030 pas nemhandu. Mashoko angu ndeyekutenda vese vauya kutomaminista wedu. Amenoti muri kuzvionawo here kana kuti ndindega ndiri kuzviona kana ndiri kuzvinzwa? Vanhu vacho havasi kutombonakirwa, havasi kutomboda, havasi kutombofara. Inzwai munzwa zviri kuitika, havasi kana kunakirwa kana kawani. Ambere kubatana 2030 nezeresa yaba yazozvidzwa watoda kumanikidzwa 2030 masivu 7 2030 pas nemhandu. Mashoko angu ndeyekutenda vese vauya kutomaminista wedu vafamba vauya kuno kuchema nesu kuzoona chiitiko chaitika nhasi. Tinoda kupa kutenda, ngativarere maoko, ngatisunge maoko edu tiite pazvizano PFW. Maoko mudenga ene toni and again kwangu ruri nemuridze watenda inini kachairman anomirira mabhazi unokumanika lei unosuruvara zvikuru handibakambozva kuti lasiku ndakasungwa right, mangozvionera mega, mazvinzwira mega. Handina chekuwedzera, handina chekutapudza, ndozviripo, ndozviri paground kuti vanhu vari pakati pekuchema, vanhu varasikirwa nehama neshamwari. Umwe ari kutowana mukana wekukampena wekuuya kuzoita sei, kutozoti pamberi ende yet uchitomanikidza vanhu vasiri kutombonakirwa zvavo, vakatotsamwa, vatori mumamudzo avo ekuchema hama neshamwari dzavo dzavarasikirwa nadzo. Iwoya uchimanikidza vanhu. Hamenoti munozvionawo sei uyezve munofungawo sei nazvo? Isa comment mucomment section, wotaura maonero ako, wotaura mafungiro ako, wondudza kuti zvakamira sei, zviri kufamba sei, unozvionawo sei. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ndonyaya yanga ndangoya nayo zvamanje manje kuti ndikuratidzei. Bye for now.